Muupenyu hwedu hwatinorarama hakuna munhu asina basa. Hama dzangu, hakuna munhu asina basa. Ndakambonzwa vanhu vachitaura kuti ndina basa naye zirombe remunhu, haana chaanondiitira. Kana kuti munharaunda dzatinotogara pane vakomana vamwe vanoswera vari pamabhiriji vachinwa doro, vakomana vaye dzimwe dzenguva tinovaona sevasina basa, tinovaona seunge marombe, havana zvavari kuita neupenyu. But vakomana vaye pane pandakazoti rimwe ramazuva ndakavatarisa, ndakaona kukosha kwavo muupenyu huno. Handiti ndakati ndaenda panhamo, vakomana vaye ndakavaona vachiuya nengoma. Imimi munoita, kana muri vechechi munoita sevhisi yopera dzimwe dzenguva kuma 8-9, unoona vanhu vechechi vanobva vabuda voenda. Vakomana vaye havana kwavanobuda vachienda, vanosara varipo ende vanouya nengoma yavo votanga kuridza. Unorara womuka kuma1 unowanzwa varipo vari kungoriimba, vari kuridza ngoma yavo. Womuka kuma3 unowanzwa varipo vari kungoridza ngoma yavo. Zvadaro kuma 4 AM vanobva vabva pamba vobva vaenda kumakuva. Sema vakomana marombe vaya ndo vanobva vaenda kumakuva, vobva vanotanga kuchera guva. Imi munobva mamuka, mobva madii, mobva mamwa tii, mozochitevera kumakuva, munoona gomba racherwa. No matter kuti pasi pakaoma sei, unonosvika poona gomba 6 feet down vatochera. Ndoda ndikuudzei, vakomana ava vakakosha. Vanhu vaunofunga kuti vakakukoshera iwewe havafi vakachera guva rako iwewe. Vanhu vaunofunga kuti vakakosha, ukafa iwewe musi wokuti wafa, vanosara vachitorara hope, vanotorara nemadzimai avo nevarume vavo usiku ihwohwo. But vakomana vaye vaunoti dzimbavha idzi, ndinotoatya marombe evanhu, muchitaura zviri negative, ndivo vanomira newe. Ende vakomana vaye ndo vanogamuchidzana coffin rako kusvika wapinda pasi muvhu. Those are the last people vanokuita send off, and zvadaro vakudyisa pasi. Ndo imimi pamune muchichema, imi munongonosvika mongotora tuvhu tushoma shoma mokanda. Vakomana vaye ndo vanokavira mafoshoro kusvika guva rako rapera, wavigwa chichiti tamuchengeta. Saka hama dzangu, ndingokurudzirai kuti hakuna munhu asina basa muupenyu hwako. Treat everyone with respect, despite the fact kuti munhu anorarama sei, iwewe respecta everyone, usinga discriminate, nekuti munhu iyeye you never know, ndiye munhu achakuviga, ndiye munhu achafambira mapepa ako kana uchinge wafa. Vanhu vazhinji vanogara kushamisika kuti sei motikari yedu ichisvika kunzvimbo dzose munyika yeZimbabwe, mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Aiwa, secret yedu iri pasuspension yatinogadzirirwa navasaura vedu veFit and Go vanowanikwa panamba 48 Kaguvi Street muguta reHarare. Aiwa, ava ndo nyanzvi pabasa iri. Chaunongoita kusvika panamba 48, ivo chavanoita vanobva vatanga nekucheka motikari nekuona kuti ndezvipi zvakafa, maspares wobva wamaona ipapo zvakare, nekuti idzi ndidzo shasha.